pane nhoenda ndakakubaitira panapa muri Zimbabwe achitomboperi mushe inzoi nyaya ipinda panapa zviri kunzi paipa makaona Mike Chimombe achidonha chiburuka muthe prison track zviri kunzi akadonha nemusoro zvaita kuti anenge akaita mental disturbance zvokuti haasi kukwanisa kufesa trial kana asina kumboenda kumbonoona specialist kuti ambooneka kuti brain dzake dzichiri right here muri Zimbabwe. Sandapinda mumashoko abuda nyingwa panapa paThe Harare Times. Aiwa nhau iyi yatondinakidzawo kwazvo notibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Vanoposta mapictures amuri kuona ayo Mike Chimombe onyora achiti due to the head injuries sustained from these four, Mike Chimombe had to require a psychiatric evaluation to stand trial. It is with great sadness to inform you that the results of the evaluation show that he is not mentally fit to stand trial. The seriousness of the matter is such that he can no longer tell the difference between a goat and a chicken. Case dismissed by order of High Court. Harare Times. Zvamuri kuona iNewspaper Harare Times vanova vachiposta paExpo vachiti aiwa mukomana uyu Mike Chimombe ari kuuya achinonzi haazokwanisa kunofesa trial parada atanga atombowana medical treatment pamusoro pekudonha kwaakaita noda kuzokuna zvakamudisturba mental health yake. Chipotidze mafungiro enyu muri pamusoro pemashoko abuda achinyogwa panapa nevakomana veHarare Times. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu kuti zvinhu zvazviri planned here kana kuti pinai comment section medu musangano subscribe kulike on the bell icon.